Tisati tatora nzvimbo dzedu nokukurumbidza ndichada kuti tiende mushoko raMwari kubhuku yazvirevo chapter ya 30 verse 20 mavhesi matatu kusvika pavhesi ya 23. Proverbs chapter 30 ndinoona vamwe vanowanzonyora pasi vachizonoverenga vadzokera kudzimba. Chapter 30 ya Proverbs verses 20, 21, 22 and 23. Pavhesi ya 20. Ndizvo zvakaita kufamba kwomukadzi woupombwe. Unodya ndokupukuta muromo wake achiti, handina kuita chinhu chakaipa. Nyika inodedera nokuda kwezvinhu zvitatu, uye nokuda kwezvina zvaisingadi kuona. Nokuda kwomuranda kana achizova mambo, nokuda kwebenzi kana raguta zvokudya. Nokuda kwomukadzi warambwa kana azowanikwa, uye mushandiri kana azova mugari wenhaka yatenzi vake. Zvamanira nhasi meno handizivi. Nendichashumira kuno, asi Ishe wandivimbisa kuti shoko rake richapisa kupfuta moto, zvekuti Mwari zvaanenge achitaura kwauriwo uchinzwa zvinenge zvichibva zvaitika. Ndinoda kubata kana pahuro kana mutsipa wemweya wanetsa pasi pezuva. Dhimoni rashungurudza ravakisa nezvikoro nemayunivhesiti rinonzi kutambudzika, kushupika, urombe. Rinobvepi richiendepi? Rinoshanda sei? Uye tichipedza toda kuziva kuti rinopedzwa nei? Chirwere hwai chinorapika here? Uye chichirapwa naaniko? Uye chichirapwa nei? Bvunzo mukuru futi uchiti ndianiko anacho? Inyaya inoita seiri pachena asi yakawanda zvayo. Inoda kunyengetedzwa zvishoma nezvishoma. Unyasoteerera nyaya iri panapo. Kutambudzika kwemunhu, kushupika, kudzungaira panyika achitsvaka zvaanoda achishaya. Harizi zano raMwari, harizi basa ramaoko aJehovha. Tinavo muBhaibheri vakashaya madhongi, vakabva pamisha vakapota nenyika, vakakrosa maboundaries adzo nyika vachitsvaka dhongi rarasika. Zvikira vaora moyo nekuti vachiritsvaka rairamba richishayikwa, vachitsvaka madhongi aingoshayikwa. Dhongi
Rashaikwa kwete Mwari, dhongi rashaikwa. Vakabva pamisha vakavata musango nemhaka yedhongi rashaikwa. Upfumi hwakanga hwatiza pamusha. Vana vakasarara pamba, baba vachiti pamba pasina dhongi hamurare. Dhongi ngaritsvagwe ridzoke pamusha. Musha hwai usina zvipfuwo. Zvikavaona kuti varume tinoramba tongokurosa. Dhongi harizi kubatika. Ndo panonzi naSauro ngatidzokerei kumba. Nekuti baba vachakanganwa zvepfuma yavakarasikirwa nayo, votanga kufunga zvevana futi. Muranda anoti aiwa kwete, hatingadzokere kumba zvakadai. Nemuranda wese akaramba akati aiwa, ina handidzokere nekuti chakandiita muranda kufudza madhongi. Iwo ukadzokera unoramba uri mwana chero dhongi risipo. Ini ukabvisa dhongi uranda hwapera basa hakusisina, saka handidzokere kumba kusina dhongi. Ndava ndorangowo basa. Saka muranda akaramba akati unodzokera wega. Ndakanzwa kuti guta rino rine murume unoratidzwa, unoona, unoprofita. Handei tonobvunza. Nyaya iri kuda kunobvunzwa apa inonzi nevamwe hazvina nebasa rese ungaprofite madhongi. Inzwa, pari kunzi kune muprofita ari muno anoti mukuprofita kwake haataure zvirwere chete nezvozvo, anobata nedhongi rakapoya danga zvichiprofitwa. Zvine muprofita mukati anoloketa kwakaenda dhongi kunofura. Mwari achibvumidza ziso remweya kuona dhongi. Hayi mwakavakomana hakuna kudaro. Imi moti Mwari hana basa nepfuma. Ichiloketwa naanoprofita kuti rakaenda nepapi dhongi. Hanei tonobvunza, muprofita haasi kuenda kwamudhumeni, muprofita anoona dhongi, pfuma yepanyama yarasika yabuda muhomwe yemwana wesangano, ari muprofita. Zvichinzi naJehovha ngazviprofitwe izvozvo izvi. Maprofita abatai nenyaya yemadhongi. Mubvunzo unobva wati, zvino tinono profitwa sei tisina chipo chokumupa? Haiziye pano inozoda watevera iyi. Ndidi kuitangira pano. Yakadhibhetwa nyaya kunzi muprofita hongu waMwari, but achitangira papiko tisina chipo. Zviri muBhaibheri rakwe. Na usina enda unotenga unowana zvirimo. Ndokuti handei chipo tachiwana, nechipo achatiudza kwakaenda madhongi. Ndobva vazonoudzwa zvemadhongi nezvinopfuura madhongi. Zvimwe zvacho zvaakanoudzwa ndezvimwe zvezvanzi nyika haidi kunzwa nezvazvo. Hey! Sauro anoudzwa nomuprofita kuti uri bhizi kutsvaga madhongi panapa. Uri mambo kai? Israeri yachemera mambo. Mambo wacho ndiwe. Uri bishi kutsvagiswa madhongi nemweya yetsvina. Uri mambo. Kuturunura korona, kusiya tsvimbo yegoridhe, kupinda musango, tevera dhongi. Ndo zvazvinoita upenyu husina chiprofita mukati. Nofa uchironda dhongi. Usha hubati. Nyaya iyi haisi right zvachose. Zvachose. Ndoda unoitora zvangu ndichiona kwakatangira dzimwe nhamo dzakarekodwa muBhaibheri. Kune nhamo dzirimo dzakanyorwa. Israeri iri kuIsraeri, nyika yechipikirwa kwavakazovimbiswa naMwari kuti ndichakuendesai nyika yechipikirwa. Mwari ndokubva ati inoyerera uchi nomukaka.
kwakatozoda minana yaJehovha naMozisi nemakwenzi kuti apfute kuti vadzokere. Vakatanga variko, vakambove vagari venyika yechipikirwa, ndokubuda munyika yechipikirwa ndokuenda kunyika yeuranda. Mwari ndokuzovadzosera kunyika yechipikirwa. Vakatanga vari munyika yechipikirwa. Chakavabuditsa munyika yechipikirwa inhamo. Kwakauya nzara ikabata nyika yese, asi Ijipita yanga yakomborerwa kare naJosefa. Nguva yokuguta Josefa waidyorera achichengeta mumatura. Nzara payakazouya, kwakasara kuine chikafu muIjipita chete. Kwete nokuti ndo kwakanga kusina nzara, nokuti ndo kwakanga kuine muranda waMwari. Urona, ingarove kumwe kwese but pane waMwari ngainyenyeredze. Ndo murayiro waMwari iwoyo. Yakapoteredza Ijipita nzara ikati, tinopinda sei muna Josefa. Zvino Josefa wasiya baba nemadzikoma kumusha. Kumusha kwaita nzara, mvura yarambira mudenga. Vakagara vakaona kuti panapa paipa, ndo panonzi Jacob. Ivo baba vevana vese vatikorufa. Vakadedza vakomana vakati, vakomana mugere panapa tichifa nenzara. Ndakadzwa namakuhwa kuti kune chokudya kuIjipita. Tikada kudya zviri pano tinofa nayo, ndava hapana chinodyika. Zvatashaya pano hazvireve kuti zvashayikwa kuchechi dzese. Tikaramba tangotsikitsira kuti Mwari muchatinzwawo tiri pano, tinofa nayo nzara. Nzara yepano haizi nzara yekwese. Jacob anoti, vanangu regai kuramba makangotsikitsira muchingoimba nziyo. Pane dzimwe nyika dzine chokudya. Vanoti kana vorova vhangeri yacho ine chikafu, inodyika, inobatika, inoraramisa. Ibvai pano endai munotora chikafu kuIjipita. Vakakrosa bhodha, vakatakura masaga asina chinhu. Nokuda kwerunyere kupe chete vakangonzwa guhu rechikafu chiri muIjipita. Jacob akairamba akati, vakomana murare mudzimba nhasi, endai kune chokudya. Tinoichengeterei nyika yechipikirwa iyo isina zvipikirwa zvaMwari. Endai munotora. Ndokusumuka, handidi kunyanya kuenda kure nayo. Zvakaitika ndezvakaitika, vakazonotutana vese nababa vacho ndokubuda munyika yechipikirwa. Vakafora dzinza rese richibuda nyika yechipikirwa kunopinda munyika yeuranda. Kwete vachinotsvaga muchinjikwa, kwete vachinotsvaga Mwari, vachinotsvaga chokudya. Chakapinza Israeri muhuranda. Vanga vasina kushaya Mwari munyika yechipikirwa, vanga vainaye Jehovha wehondo. Asi vaina Mwari, nokuda kwenzara vakamigreta, ndokutakura naMwari wavo. Nokuda kwenzara, nzara inokufambisa uina Mwari. Havasi kunotsvaga Mwari kuIjipita, vari kunotsvaga mari, chikafu. Haupagare panzvimbo imwe chete. Ndosanguda kuti nditsanangure kushanda kunoita mweya wacho kuti unoshanda sei. Vakabviswa munyika kwayo yechipikirwa nenzara, vachinopinda munyika yeuranda nenzara. Uranda hwese ukazoverenga Bhaibheri usakanganwe. Usazoverenga Bhaibheri uchimhanya ungodzodzi, vana vaIsraeri vakanga vari muIjipita vachitambudzwa naFaro. Bvunza kuti vakaendeswa nei. Chibage, chisipo, hupfu hwapera, mafuta okubikisa adzikira, madomasi asingawanikwe mumuriwo. Nhamo ndo yakavasumudza
ikanovapinza muuranda. Yakaipa nhamo. Yakaipa. Ndoda kumboita sendino handizive. Ndavanoziva kana uchishumira especially uri muno muAfrica muno. Unotoda kuti upiwe kumeso kune waya. Ndizvo netsvimbo yesimbi. Ndavakaita zvokutamba naro dhimoni racho rinoenda newe haridi. Ndavaenda sumukira pano ndeyanzi nyika haizvidi. Yandasumukira pano nhasi kukwirira masteps apa kumutsa generate. Zvanzi neBhaibheri nyika haidzide nyaya dzakadaro. Nyika navavakidzani havadi nyaya iri pano usiku hwanhasi. Chaiona ndaipedza kututuma kuchaitika. Hurukuro dzichafamba uchaiona ichapisa manje. Ndaipedza vachatanga ndopa uchatenda kuti nyika haidi zvinhu zvishanu izvi kana zvina izvi. Zvino pakairasa Josefa. Garai pasi. Jacobo anozotevera kwakaenda vana auya kuzotorwa nevana zvikanzi handemunoona. Vazoziva kuti ariko akonzeresa kuti vanhu vagute ndewedu chaiwo ukama. ndiJosefa. Vakanochengetwa kuIjipita kwete nokuda kwemaEgyptians but wavo woukama mwana webwo ane indigenous gospel. Tendai venyu vemuguta renyu. Dai ndiri pano ndichiparidza ganda rakachena iri, ngadai wamhanya kare wauya pano kuzochema kusurusarenda sumudza maoko netsoka. Ndochirwere chedu ichocho muAfrica. Takatya ganda kupfuura zvinobudapo. Tangofamba newe zvishoma nezvishoma. Vakatevera vakanogara munyika. Nekuti kune hama yedu yakauya kuno mwana wedu takabereka zano nderedu. Vakagara munyika iyoyo nokuda kwaJosefa. Asi pane misikanzwa yakaitwa nomukomana anonzi Josefa. Rimwe zuva ndokubva anodedza baba vake kuti vauyewo mupalace for the first time. Zvikanzi Faro akati chii? Ndina baba vangu vakatevera. Wakamboona madzikoma angu vakauya pai. Baba vapenyu. Zvikanzi uchireve akati vapenyu. Vari kupi? Zvikanzi vari muGosheni. Vakauyawo zvikanzi vakauya zvikanzi ita kuti vapinde ndivaone mangwanani. Josefa ndokunotora baba vake Jacob. Pachapter 47 verse 7 ndo pane musara wakaitika unonetsa kuzorapika futi. Jacob anotorwa anopinda mupalace. Dhuma ndokunokwazisana naFero. Ichipera kudaro nyaya Bhaibheri rinoti Jacobo ndokuropafadza Farao. Jacobo ndokuropafadza Farao. Farao haazi munhu, izita rebasa. Farao isystem inosunga vanhu nokuvaisa muuranda. Iyoyo system yenzara nenhamo ndokubva yakomborerwa naJacobo. Saka Faro kubva zuva raaropafadzwa
akanyasokomborerwa kuti ufaro hwake hupfuurire pamberi. Uchazoona pamberi apo kuti Mwari akadedza Mozisi achatambura naFaro. Faro regedza vanhu vaMwari vaenda asingadi, ndavakakomborerwa. Minana yakaitwa, matatya akabuda, yakona kutaura, mvura dzikaita ropa. Faro achingobheja handivaregedze. Vana vaIsraeri vakachema nenhamo nokurohwa. Josefa wafa. Hakuna akagona kuvarwira kubva muruoko rwaFero nekuti wakanga akomborerwa. Ndo zvinoitika kana nzara ikaropafadzwa nemadzibaba. Yakunetsa kupedza izvozvi nekuti una sekuru. Kwete sekuru chete nambuya vacho. Kwete nambuya chete nekuchechi kwawakaenda. Kune mufundisi akaropafadza kushupika. Mukanzi nhamo ndokuwanda kwaMwari pamunhu. Faro wenyu achakunetsai mangwana uyu. Ndambobvunza mubvunzo iwoyo kuti vanhu vese vanotenda kuti Mwari ndiye muridzi wenhamo, sei vachida kurwa neshungu dzaMwari dzenhamo? Ndava Mwari kana achida nhamo ndoshungu dzaMwari dzenhamo kuvanhu. Saka nhamo ikawanda munyika, vanhu vanochemerei kudaro kana uriwo mwoyo waMwari wokuti vanhu vashupike? Mubvunzo, munovhoterei? Nhamo ikawanda munyika, sei vanhu vachiti handei tonovhota, ngatibvise uyo, ngatiise uyo? Muchibvisirei uyo? Muchiisirei uyo? Isiri nhaya yenhamo. Zvamunotenda mese makabvumirana kuti kuparidza vhangeri hazvinei nemari, munovhoterei muchibvisa uyo muchiisa uyo? Munotizirei nhamo kana dziri idzo shungu dzaMwari pamusoro peupenyu hwenyu? Kana Mwari achida kuti vanhu vashupike, panotodiwawo nehurumende inofacilitata shungu dzaMwari. Kana nhamo yawanda, farai nevawanza nhamo. Sei muchida kuchema nzara kunzoko? Mauya muchechi, hamudi kuti nhamo ibatwe batwe. Tinoibata manhero anhasi. Shamwari nhasi wapinda mutheater. Fava zvako unovhika. Zvigero netsono nemishonga tinazvo. Pandinopedza newe uchanzwa muviri wako wareruka. Kuti varume ndaita sendakatakura masaga, mwetsvina yoyo. Uchibva panapa uchatanga kubatwa parunhare. Nevakambokurasa vachikutsvaga, ndakanzwa kuti ichiri kutanga kai. Manje icharodzeka, inopinda mumisha setsono. Whether unakuya pano uri mukombi kana uri pai uri pasi pemubhedha kana chii, uchanzwa ichinyengetedza, ichipinda mumuviri wako. Uri ipapo uchanzwa kuti pane dzimwe mhepo dzaifamba neni dzaakubuda. Imi mugere pedyo ukaona munhu akungopfaura, takurai mumhanye naye kukurusedi. Hakuna kusara muchiti ameno zvamuwira, ameno atisu tamuwira. Vacharohwa vese vari kure nevari pedyo nesimba raMwari rinonatsa zvinhu. Minyama inogara muropa inobuda manhero anhasi. Vakanyepa, vanonyepa, vacharamba vachinyepa. Si Mwari wedu anotaura chokwadi. Inogadzirika nyaya yako. Garai pasi. Panapa kurusedi ino ndevana vane nharo
Ramunhu ane nharo kuti ndaramba kushupika. Unosumudza ruoko, unokomborera Faro kuti Faro ndakukomborera, woropafadza. Unoona Mozisi paanozouya akazama zvese zvainetsa. Unoziva Mwari vaigona kungoti kudii? Mwari vaigona kungoti alright Mozisi hande kuIjipita, vofamba vari tu naMwari naye vosiya zvese zvetsvimbo dzinozoita nyoka chichi. Aiwa, Mwari ongosotanga nokuuraya Faro, kwete zvekuuraya mafestibhoni kana chii. Aiwa, zvinondibasa izvo. Mwari sei asina kungouya kuzouraya Faro, kungomuka muIjipita wese akafa. Kuseni kumuka unoti Ijipita yese vanhu vafa zvazvituna. Chii chaitika panapa? Mwari kuti ndini ndauraya sanga ndichibuda itende. Sei Mwari asina kuita izvozvo? Haagoni kuuraya chakaropafadzwa nemuzodziwa wake. Urikuona, kana ukaita mistake yekukomborera nhamo, wadzora ruoko rwaMwari pakurwa nayo, haachagona kuibvisa ndava wakairopafadza. Wakatenda kuti nhamo humwari, Mwari haachagona kurwa nehumwari. Ngatiwirirane panapa kuti nhamo mwana waSatani, ndiva mwene vaSatani. Nhamo muroora waSatani, nditsano waSatani. Mozisi akabata gotsi so akati, nhaye Mwari we, hindava zvichinetsa kusunungura vanhu. Mwari akati, aiwa, ndisekuru vako vakakomborera kushupika, zvino handigone kurwa nezvakakomborerwa. Chitonyengetedza zvishoma nezvishoma kusvika waregedzwa ndava makaropafadza kushupika. Garai pasi vashoma vakamira nditsanangure musha. Ndobva nyaya yanzi kune zvinhu zvitatu nyika zvainodengenyeka nazvo, nezvinhu zvina nyika zvaisingagone kutakura kana kutarisa. Zvizvozvo harina kureba listi racho, rine zvina zvinozunza nyika kudengenyeka, nekuti nyika ikaona haidi kutarisa kaviri. Nyika inotyei pazvinhu zvitatu kana zvinhu zvina zvinovhundutsa nyika. Ikatarisa inotsikitsira kuti hatitarise zvakada. Waoneiwe nyika unotya ukadaro. Chii? Chokutanga chiripo ndechekuti kana muranda wava kutonga, uri muranda, wakaberekerwa kuve muranda, uri dzinza rehuranda, wakaitirwa mhiko dzokuti mufe makaemploya, munotoemployiwa. Muri yese hakuna ane kambani yake, munofanira kushandira vamwe. Zvikaitika kuti muranda wava kutonga, zvinozunza nyika. Pandakaona nyaya iyi ndakatya, nekuti yakaita seyakanosiya zvatakafundiswa zvinodengenyetsa nyika. Enda unofunda, vhura mabhuku, bvunza vakafunda kuti kana nyika yazunza yaitwa sei. Vanokuudza kuti pasa pana mabwe anofamba, pana mabwe anotsemuka, pane maplates hadzisi ndiro, but mabwe akanokweshana akanopesana kudai, kune simba ravanoti energy rinobuda pakati pemabwe. Rikabuda iroro rine mamino arinoregedzera
kana kuti masaisai avanoti seismic waves anobva pasi penyika zvokuti rikaregedzerwa nyika inotambura nemafambiro emhepo iyoyo unoona yakuzunza ndozvinokonzeresa earthquake. Izvozvo izvo hazvina kunyorwa pavhesi iyi. Zvanyorwa apa zvakasiyana neizvozvo. Murume ane wisdom anonzi Solomon wabuditsa chimwe chinhu chinoti chikaitika nyika inofamba. Chokuti kana muranda wakutonga nyika inozunza. Yazunza haidi kuzviona. Chiitarisa nyaya yevarume ichibva ipapa haipere yakadaro. Inobva yanzi chimwe zvekare chinokonzera nyika kudengenyeka. Benzi kana raguta chikafu. Kana ranzi benzi hamuchabvunza maresults eform 4. Zvakatoramba iroro manje rakafoira rikawanikidzwa richidya nyama patafura kupfudugura kudai. Kona mune mazai mamwe akafurayo, mamwe akabhoiriswa, mamwe anongonodziswa, anongoiswa kudyo nehutsi odzoserwa. Mamwe akaibva, mamwe anenge zvikawanikwa patafura yebenzi, nyika inozunza. Ndosaka uchiona kuti ndakaitaura mazuva mashoma apfuwa, hakuna nhamo inonzi nhamo inosumudza ma-investigators kuti varume mbonopindai mutangwena dzepapo idzi, gogodzai musiwo mubvunze kuti sei matambura kudai. Hakuna anokubvunza kuti sei watambura, but bude mutangwena vaka 2 bedroomed. Usati wavata hope mbiri, kuna achauya kuzogogodza ndava nyika inozunza kana benzi rakudyawo nyama. Kune vasingade kuti ugare zvakanaka. Izvozvo uri bishi kutsvaga nhamo yangu yakabva kupi? Muroyi wako mukuru haazi akakuroya. Muroyi wako mukuru ndaakaropafadza muroyi. Kaona muroyi wakomborerwa, wagara mushe, wochiroya ari munyasha dzaMwari. Indava muchinyeperana munogara panyika, mugoongorora munhu agara zvakanaka kuti ane pfuma ane chakati, uzi Mwari iwoyo. Makambocheka kuti denga rakatakura goridhe rakadii? Kana moita research yemaplanets, usasiye heaven imwe planet, wakambofunda kuti Mwari denga rake rakatakura chii? Wakambonzwa wadhiropu yaMwari kuna Isaya kuti anopfeka gemenzi rinozadza temberi, gemenzi rekuti achipedza kupfeka mupendero chete unozadza chechi, material yemachira mameters kusina anofuga. Tine vangani vari kushaya pokurara panyika, iye Mwari aine machira akawanda kudaro. Haribvisa ambochekera vanhu, ndava makaramba makaropafadza nhamo. Akakuudza kuti Mwari unosvipika ndiani? Unonzwa vanhu vachiti Jesu anga achitambudzika, Jesu anga asina zvemari izvi. Jesu ari pamuchinjikwa vakati auende wakapfeka shamwari. Aiwa tidarozvo. Vakanyatsotora ladha ndokusveerera ndokubvisa gemenzi, vachiburuka naro masoja anga asvika.
chipatapata kuda kukakata zvikanzi varume rinobvaruka iye aripo pamuchinjikwa kusvika maarmy generals vati ngatikandei mujenya tione kuti anohwina sutu yake ndiani. Maarmy generals ndo vane access kupfuma yenyika, vawana zvaipfekwa najesu vakati ndinoenda naro kumbairi. Dai chaive chikorobho, dai aive marengenya. Ndiani vakuru vakadaro vanorwira marengenya vakadaro? Jesu waitambudzika. Rimwe zuva vadzidzi vaJohani vakauya vakamubvunza zvikanzi, Ishe, tinokumbira kuona kumba kwamunogara. Zvikanzi naJesu akamboti handina kumba. Verenga Bhaibheri mushe. Vadzidzi vaJohani vakauya vakati, Jesu, toda kuonawo kumba kwenyu, kwete kwamunorodya kumba kwenyu. Zvikanzi naJesu, uya uone. Vakaenda vakanoratidzwa musha waJesu panyika. Jesu ane donzo wakauya kuzofira vanhu. Vati achimhara panyika akati handishande ndisina komiti. Pa12 vadzidzi vake zvakanzi mumwe ngaapinde kufinance kunobatwa mari. NdiJesu kauyu akafambira muchinjikwa kauyu nekuporesa vanorwara kauyu, wamunoti murombo kauyu, akamutsa dare rinobata mari. Ndava kunana Mariya nana Chuza variko nana Johana, madzimai anonzi aishumira kuna Jesu kwete nemunamato asi nemari dzavo. Waitorerei mari Jesu? Iye akafamba kuzofira vanhu. Please, regai kutitambisira Bhaibheri nderedu iri. Verengai zvenyu zvimamagazini zvimanoveru zvinanapa idawa kushinganana. Siyanai neBhaibheri iri. Uku ndokweduwo. Hatiite zvinhu tisati takonfema neBhaibheri iri. Ndokutya kwedu. Tina zvimwe guys. Iro riri. Unombotaura akati chatakanyarara mota apindure dauya. Kana wapesana nezvandinoparidza uchiti aiwa azviite kunyepa, nzvimbo ino ndeyenyu, chibhukawo pano. Waunzawo aluminium dzako odi, woisawo maposta, touyawo, togara, wotaura kuti hazvizi. Mutangirei nhau uyo usina vazhinji vanokuteerera. Nhamo yakaipa. Kuti ari padhuze newe kuti nhamo yakaipa. Tabva kupi? Haivhiridzi, tauya pano, tikunanga mabvuku. Ndizvo. Urambe wakaronda. Satsikitsire ronda. Tichitanga svika tichipedza uone ugo. Tabva mumbare muno usaro uchiverenga mari yako uone kuti inika yashota here, verenga. Kana iri yatafambira usaro uchiverenga. Tichapedza newe wosara woverengawo kuti yashota here nesu. Inzwaka. Kana mapurisa vakatanga operation yokuti ukabatwa uchityaira motokari usina chitamba unovharirwa. Dzoseculata news idzodzo iwo usina mota hauvhundutswe nazvo. Ndava hapana pauchabatwa uchibatirwa kufamba netsoka usina license, hazviiti.
saka ndikubvunza kuti ukanzwa kuti chechi iyo inoda zvemari iwe usina mari unoityirei? Ndavaka inzwaika ndava kune vamwe vakanzwa izvozvo izvo kuti ayewa unotorerwa mari, iye ndokukanganwa kuti haana mari inotoreka. Alright. Chechi inohambodzidzawo kuti ine vakafunda vangani. Ini ndinogara dare muchechi muno nemaloya anopfuura 30 emuno vakatendeuka vakagamuchira Jesu. Togara dare 30 havazi vese ndo vanopindawo mudara kuti musawande ruzha. Maloya ese iwaya hafunge, iwe unofunga. Ukagodi kutonga wega mhosva dzako. Ivava ndovonzi vakabrainwashwa, ivava vana macertificates. Zvine hurumende mukati yakabvuma kuti varume mafunda munotonga nyaya. Votadza kutonga yaMakandiwa, woitonga iwe. Zvinobrainwashika unotangira papi neisipo yacho idzo dziri papiko dzinosukika dzacho. Vara rekuti kuwachaka rinoreva kubvisa zvimwe zviripo kwete zvisipo. Uya pawachwe chisina kusviba. Aiwa. Alright. Inzwaika varume. Inzwaika. Gareva. Inzwaika. Inzwaika. Pane zvakaitika. Panzi kana benzi rikadya nyama, benzi rikawana chikafu, nyika haizvide, inozunzika. Yazunza nei? Zvanzi kune benzi radya. Shupika kubva nhasi svika uchifa. Hazvina hama ichakubvunza kuti sei zvako zvakadai. Tanga kusumuka. Tanga kusumuka, especially uchisumukira muAfrica. Sumuka. Sumuka. Izvo kutaura uri kure, sumuka. Tanga kusumuka uone. Mazita anobuda ipapo. Nekwaunonzi wakaenda kwausati kwausingazive. Kwavakaenda ivo. Ndokwavanodzoka vachiti ndiwo wakaenda ikoko. Nekuti nyika haidi kuzviona izvozvo izvi. Tine mumwe ari panapa akapiwa zita rekunzi Rombe. Rinochinja zita rako. Hanzi chimwe chechitatu ndechekuti mukadzi akarambwa kana kuti mukadzi asingafarirwe kana achizonzi aroorwawo, wakakura wakavengwa, nepawaita zvakanaka zvaitenderwa mumwe iwe uripo. Mweya wakurambwa nokuzvidzwa nokutarisirwa pasi. Iyeye mukadzi asingafarirwe kana achizonzi waroorwawo, makadzi achibhururukawo muchato, zvinonzi nyika inodengenyeka, haidi kutarisa kaviri nyaya yakadaro. Kureva kuti kana zviri izvo zvinofanira kuti zviitike, regedza isheke rwendo rwuno unoroorwa chete. Nekuti vanenge vakafambisa guhuka. Kunzi aye wakana noroora paindianiko. Chingo chinoroorwa ipapo. Asi Mwari kana vazvifunga, vakandikwenye vakati mukomana mhanya pambare,
ndoda kuti unoita zvinozunza nyika. Romberi ridye nyama. Mwanasikana akarambwa nehama ngaroorwe. Pane chinochemedza chokupedzisira chanzi nyika haidi kuona izvi, kuti kana mwanasikana aimbosuka ndiro wagara nhaka mai vaimboshandira. Haizi nhaka yendiro, kugara nhaka paimbenge pari pamba pawaishanda. Mai vofa, murume oti handitsvage mumwe, ndakuroora iwe waichengeta vana. Nyika ikazviona inozununguka nazvo izvozvo haizvide. Nyaya iri pano ndeyevasikana vebasa. Haizi nyaya yevasikana vebasa. Ngaende mukanotiisira mishonga muna namai. Nyaya iri pano ndeyehuranda. Kuti kambani yawakashandira ukazonzi waitenga yako, nyika haizvide. Rega one Mwari zvacheta newe ipapa. Newe ndisi kutaura mumwe arovha, ndikureva iwe. Kuti uone nyowani yauchaitirwa naMwari ipapa. Uchatanga kugara nhaka yezvinhu zvisiri zvako. Kutenga kambani dzawakamboshandira wakadzikwa. Tsamba dzakauya nditi. Zvanzi rako rapera. Ndobva wauya pano nhasi. Vamwe venyu muchadzokera kwamakadzingwa kunotenga. Kutenga zvese nevakadzinga vacho ipapo. Iwewe vanozviita, vanhu vanozviita. Vanhu havadi kunzwa, varume, vanhu havadi kunzwa kuti romberi yerasumuka. Aiwa, zvaiti zvafamba sei? Zvafamba sei? Ukashupika ndizvozvo, ndo Mwari muzhinji. Ukasumuka Mwari wapera. Ndava Mwari haazwe zvinhu. Wakanzwa noidaro? Mwari haazwe zvinhu. Ndo dambudziko raJakobho kana akaropafadza Faro. Mwari haazwe zvinhu. Anongutaura zvinhu mari nechine. Nyika yatigerei yakasikwa naMwari. Mwari wacho Mweya. Kuve kwake Mweya hakuzi kupera nemhaka yekuti ane nyika iri panyama. Sataure twumota twamhanya panyika, taura nyika yepanyama yakasikwa naMwari weMweya. Akazoheduka. Ndiye muridzi wenyika, akahedutswa here nenyika. Zvaunoti zvinhu zvenyama zvinohedutsa, sei Mwari asati atanga kunwa doro? Akakuudza kuti Mwari havadi kukuropafadza panyama. Akakuitira utsinye. Akakukuvadza. Ngandibobata panenge pane imwe waya yakasvuuka. Papa. Perebe simtaura. Zvizive nhasi kuti ndakanyeperwa, ndakafurirwa. Kana wakangwara uchibva pano, wese wawanzwa achiti Mwari haanei neizvozvo izvo nezvepfuma nechii, mutarisise, muongorore. Anozviramba muongorore. Kamutsvaga mande pamba, bvunza amai zvinonzi aenda kubasa kunotsvaga Mwari here? Mari. Zvaanotaura nezvaanomukira kubva mande kusvika vamwe nesande vanenge vachikurosa mabhodha. Kwete kunotuta Mwari kuSouth Africa, kunotuta upfumi. Vadzoka vanoti aiwa Mwari haanei nezvese izvozvo. Usangoteerera, tarisa ari kutaura. Hazvina mhosva zvanyorwa kana paindaneti, naari kunyora wacho uchizoverenga.
aibaya iPad vononyora pasi kai. Zviri kubatika here izvi? Achibaya iPad kudai. Ari kuti aiwa zvemari hazvizi. Inzwai ka imi muri panapa imi. Inzwai nyaya iri panapa. Wakafurirwa ukatenda. Wakaregedzeswa njiva ichienda uchinzi igunguo. Pakuzonobvunza mazita unonzwa kunzi iyo inonzi njiva ukati ndoya ndakambobata musuno. Iri kupi ukati ndakairegedza. Waregedza indava zvikanzi vakanditi. Wabata gunguo. Kune vanhu vari kutofambisa vhangeri inopesana neshungu dzaMwari. Mwari kuna Jeremia anoti ndinoziva mifungo yandinayo nezvako. Mifungo yacho yakanaka kuti ndikuitire zvakanaka. NdiMwari ka. Zviri kunopesana nemifungo yevanhu nekuti nyika haidi kuzviona. Unotarisa kudai so ndinoti ini ndinoronda ndichiona. Ndinoremekedza navakuru vedzisvondo. Asi bata nyaya iri pano. Pane nguva yapanotaurwa uri musangano mukuru wakasangana vakuru vanotonga dzinyika. Unozviziva here? Maybe pamwe ndege kutanga kuzvinzwa. Pamwe ndege kutanga. Imbonzwa pamwe ndege kutanga. Unoziva here kuti hakuna church yakapfuma panyika pano seRoman Catholic. Kwete pamachechi chete. Hakuna institution, hakuna organization ine mari sechechi yeRoma. America inopfuurwa nechechi iri muzvikwereti. Roma ine imwe mari iri parutivi. Vakachengeta goridhe ravo vega kusvika vashaya pokuriisa. Britain ikati tokubatsirai vakatutawo. Vakachengeta goridhe rechechi. Vakatadza Switzerland ikatakurawo ikachengeta. Hakuna organization kana company pasi pezuva ine dzimba midhuri skyscrapers kupfuura chechi yeRoma. Hakuna. Hakuna. Vese vavakanzwa zvina mhosva vanotengesa mafrizitsi, vanotengesa makombiyuta, vanotengesa oiri. Hakuna. Hakuna kambani inopfumirana neRoma. Zvekuti kana taida church dzemari dzine mari taienda kuRoma. Ndinzweika enda unobvunza undigirewo company 1 ine mabuildings akawanda kupfuura Roman Catholic. Ende undiudzawo 1 chinhu chisina kutengeswa neRoma. Hapana chavasingatengesi kubva kune chinodyiwa kusvika kumapuranga. Vane mari. Zvaipa here izvo zvasina kuipa. Akaipa ndimi. Chinozorwadza moyo chete kuti pamusangano weUnited Nations mukuru wayo akasumuka akati chauraya nyika makaro epfuma. Vanhu ngavatende nezvishoma. Ndo mukuru wayo akataura mazwa aya. Imi mukaombera mukatora izvozvo kushandisira venyu vari muno. Nyika hakuna mari inopfuura ipapo. Zvese zvinonzi zvingatengeswe. Kuti mufundewo kungodzidzawo kuti munzwe kuti kwakamira sei. Izvozvo izvo zvangotaurwa izvozvo nazvo. Inoya kunoya nyaya kunzi ndavanotengesa maristband. Wona level dzenyu chete, wona chiyero chenyu. Unoya nenyaya maristband panyaya yakadai so. Wristband.
chechi yatengesa wristband. Vanotengesa ma-wristband, vanotengesa ma-t-shirts. Yawakapfeka yawana kutenga. Hamuna mupedza nhamo panapa. Handirambe zveshe mubvunzo wangu uri pakuti tinzwe here, ndimi here mudaro kuti tendai nezvishoma, imi here, ndimi mutaure izvozvo takanyarara. Yotozoita nyaya inotonetsa zvokuti maZimbabwe dzanotofamba achitotaura kuti machechi kwemazuva ano twatangirwa mari, machechi kwemazuva ano ndiwe mari, uchisiya Roma. Uneshuwa iwe? Vari kukutaurira izvozvo, mari ichiungana uku. Iwe wotenda, woteerera. Variko vashumiri vanodaro. Vane mweya uye unenge un'anga. Kuti n'anga nometa waikomborera sei. Inokuchaja mota kunza muzukuru yako nyaya iyi utoya nemavhiri mana. Hayo andava haigadziriki. Wonotengeswa mota woya wosiya pamusha wen'anga uchidzoka mangwana. Haumbowana mota yo iri ipapo. Inokliwa, inobviswa apa. Yoendeswa kumwe kumapako nedzimwe dzimba dzausingazive. Uchiona n'anga yapfeka mazvikorobho nechine chinoti haiwa unzwe. Pfuma yamunounza ichitorwa ichivigwa. Ndo yamuri kutambwa nevafundisi venyu. Mapedza kuvaropafadza, vari kuforera dzimba. Vane mastenzi, vari kuvakira vana vavo dzimba. Imi muchinzi Jesu akudzoka. Uri kubatwa kumeso ndava wakapusa. Chii chiri kuitika? Ndo yaverengwa naamai. Yanzi ndo hunhu hwepfambi. Kuti yapedza kudya inopukuta muromo wayo. Yoti handina zvandiinazvo. Handina kuuya nevhangeri yechifeve pana. Hatidaro. Unopukutirei muromo? Kune vanhu vane pfuma nemapoliticians vane mari. Tenga pese panotengeka patengwa. Hazviiswe muzita rake. Zvinoiswa mazita evazukuru ndo anapukuta muromo ndo zvikorobho. Iye kana omira anenge ari kushupikawo nemi. Miromo yapukutwa usabatwa kumeso. Izano rekuti rombe rirambe riri rombe. Zvimakambani zvinorejestwa. Iye rake zita hariapiye ipapo. Moti sona zvenyu neni Makandiwa. Mari yandapiwawo zvangu vandiropafadza kana ndashanda kumabasa angu. Inandivigi, ndotenga kamota kangu, vana ngavakwirewo. Aiwa ndizvozvo handimbokunyepera. Usatendeuka uchifunga kuti ndichazoita murombo. Imba wagara ikoko. Ini kanganwa. Handina kutumwa naMwari kuzonyengedza kana kuzofara. Tidaro aiwa, tidaro. Ndinozviitirei kuti nyika idengenyeke. Ndava haidi kuzviona. Tinoshaya vanhu vanosumudzwa naMwari vobudawo pachena kuti Mwari unoropafadza. Vese vanongoviga kupukuta muromo. Iwe unosara uchiti takawanda tiri kushupika. Aiwa ndiwe wega. Ndiwe wega. Mumwe akandibvunza mubvunzo rimwe zuva auya kuofisi. Zvanzi munhu waMwari.
zvamakaita pamusangano wapfuura judgment night iyo, kuti munorayira kuti sekunge muri kutuka munhu angauya kuzoita musikanzwa, zvakanaka here semunhu waMwari? Mufanire kuregerera here? Ndakambozviita pakrusade yekuchitungwiza, vanozviziva, tichiparidza sezvizvizvi. Kune vamwe vaingotaura vachingodeedzera kusvika kasystem kedu kakanga kasati kadai so, tanga tingori nekadiki diki, ndobva waita makwikwi nepiye system, usvika ndova kutonzwikwa, ndikati aiwa kakrusade ndeyedu kai. Vachiita nyaya ndichida kuparidza, manga muripe, ndokubva ndataura ndikati wese acharamba achitaura ndakuvhara muromo, uchataura futi kusvika wauya pano. Vakauya vese kuzofora, tikati chii havachagona kutaura, tikati vape mapepa vanyore. Vakunyora munhu waMwari ndinokumbira kunamatirwa, handichagona kutaura. Ndizvozvo ndokuzovanamatira, tinongovasiya vakati takazovanamatira. Mumwe akaenda kumba achiti pamwe zvichanaka ndakumba, akadzoka the following day akangodaro. Kutuka here? Tisi kutuka. Ndobva andipa vhesi zvikanzi ndava chero wakaitirwa zvakaipa, bhaibheri rako iri rinoti ukarohwa dama iri isa rimwe futi udi urohwe. Kanzi munoti kudii napo ipapo? Ndikati une nguva here titaure? Ndikati gara. Ndikati vhesi iyoyo wakaiona mushe yematama iyi? Ndova ndamubvunza mubvunzo wokutanga, ndikati iwe muupenyu hwako, ndowauya nevhesi, muupenyu hwako wakambobirwa? Kanzi ndakambobirwa. Okay. Ndikati mubvunzo wechipiri, wauya pano netsoka? Kanzi aiwa ndine mota. Okay. Ndikati makiyi ayo ari kupi? Kubatabati. Ndikati aya makiyi ayo. Ndikati yakakiyiwa here kana kuti yakakiyinuka? Kanzi ndakiya. But are you sure? Kanzi ndakiya. Ndikati une sure kuti wakiya? Kanzi I'm very sure. I make sure kuti ndakiya. Ndikati orati mubvunzo wangu uri pakuti unokiyirei? Nekuti kana wakambobirwa ndoraive dama rokutanga handiti? Right? Ndo ndigira mavhesi pana. Uri kuvhikire rimwe dama rechipiri nokukiya dho, siya vhuraka. Sikanzi aiwa haujairiki. Dai ndine time pana taipedzerana, but hauri serious. Ndobva dzasumuka ndikadziperekedza ndikana dyidywi. Padzakangovhura mota padzachoka dzakauseka dzega kuti komana. Kuti achipinda yakakiyiwa zvichaita. Mubvunzo uri kuti waikiyirei? Kana uchitirohwa dama wopa rimwe, hauna kumba kune mabhagirabha iwe. Sei uchiti ukapinda mumba mako unobata dho kukiya kudai so usati warara, uri kukiyirei? Ipaka vavengi vako mukana, ndo rimwe dama kai. Satange nyaya usingagone kupedza. Kune vanhu vari kukurevera nhema iwe kuti Mwari haanei nepfuma, vakapaka dzimota pasera uchisekerera so vachitaura uchikuza, zvina mhosa paredhiyo. Redhiyo kaina mapikicha, anenge achitaura paredhiyo. Kana ikanzi ilive, hazvina mhosa iredhiyo chii? Ukamunzwa kunzi ari paredhiyo live, tsvaga taxi uende paZBC apa. Chaneona yake yakapaka, unongomira so kuti apedze, unozona kubuda nyagwaira kuenda kukapake. Kunopinda mumota yanga achiramba achitaura mukatu. Unofambirei nemota wakapiwa tsoka naMwari? Kupukuta muromo kuti urambe wakadaro usasumuke. Kuramba uri rombe. Yaipa nzara
ndova zvinoita izvozvo. Ukatongoita mutungamiri hazvina mhosva kana ndewechechi kana chii ari kutambudzika, pane dambudziko, usingatomboiti. Ini ndakatozvinamatira izvozveni kuti vana vangu pavanokura hazvina mhosva, handisisiri ni mufundisi wavo, ndakatonamata kuti Mwari wangu ipaiwo vana vangu vafundisi vane zvinhu zvavo. Handidi mwana anoti akazouya pachechi nemotokari mufundisi ambva atochinja vhangeri kunyengerera mota yemwana wangu. Kana uine nzara haumbochiparidzi chokwadi. Uine nzara hakuna kudaro auya hachibude chokwadi. Unoparidza zvavanoda. Kaipiwa mari yekrusedi nemunhu anokunzi mari iyo inoita krusedi, anokudza kwaari kuda kuti krusedi iende. Ndiri kuzwika here? Nhamo idhimoni, nhamo mweya wakaipa. Ramba dhimoni, ramba kushupika. Sabatwe kumeso, usatarise muromo wepfambi. Ndoziva zvazvinoreva zvazvandava ndiri kuzvitaura pana. Zvineini pano izvi ivhangeri yemo musi woyu. Sibata izvo zvandataura izvozvo. Perere papa unoramba wantarisa kuti ndirambe ndichitaura. Ndonzira dzepfambi inopukuta muromo. Yoti handina zvandaita. Chona agara newe kudaro ane twaina twoipa papa. Hauti kuzive. Unongozona kusiyana kweupenyu. Musi unoya vhangeri yakadai izvo ndopandaka kutojekera kuti inga ichokwadi. Inga ichokwadi. Ukatarisa munyika meso vatengesa madrugs asingabvumidzwe nehurumende vanovaka dzimba dzinotyisa. Angoridza gitare, kuna vamwe vanoridza gitare, even ana Michael Jackson. Zvacho zvinopfekwa mukati metirauzi ndozvinopfekwa kunze kwetirauzi. Oya pamberi pevanhu achinyiminyika achidi. Iye akatenga mota, akatenga mahelikopta, hakuna anobvunza kuti munhu akadai so asingazive zvemukati nezvepanze aita mari sei, hakuna anokomenta. Asi munhu waMwari iwe unonamata ukangopfuma. Ndava nyika haidi kuona, nyika inoda kusapota vayo. Unoudzwa nenewspaper kuti chechi iri kutengesa t-shirt. Iro richitengeswa newspaper racho. Unotanga watenga newspaper kuti unzwe nyaya yekutengeswa kwema-t-shirts munewspaper rawatenga usingazvifunga kuti watenga newspaper. Svinura. Iyo t-shirt ikatengeswa ikave mhosva ichitanga inokuvharisa ana itigazika. Chiri kuzunza nyika kuti tamburai chete, hatidi kuti mugare zvakanaka. Ndopane nyaya. Papa. Mutemo watinawo uri mubhaibheri ndo mutemo iri kuteedzwa nenyika dzese. Nyika inorarama netax. Washanda iwe, wapedza kushanda, mwedzi wapera wako, vanomirira kuti kana wapera mwedzi wauya kuzotora, ndo inonzi tax. Zvichibvumidzwa nedenga. Mwari ndiye akakupa basa, wakanamatirwa nomufundisi iwe, ukawana basa. Washanda, vanouya, woti pane yedu ipapo, zviri pamutemo waMwari, Mwari akazvisapota even mubhaibheri. Ipai kuna Caesar zvaCaesar. Zvinobvumidzwa zvinoitwa nehurumende kutora mari kuvanhu. Kana hurumende isinganamatire yakabvumidzwa naMwari, Mwari wacho hazi wedu. Agoita Mwari wehurumende kupfuura isu varidzi vake. Woudzwa kunzi cheguma achibvumidzwe, ndo tax yekwaMwari. Ushe hwaMwari ndo hurumende yekutanga inokopwa nehurumende dzese. Ndoda kunamata senyaya yezvegumi. Alright, kana waramba chechi inokuda kwechegumi chigara kunyika tigoona. Chaona vakuuya ikoko.
ende cheko hachizi chegumi. Pana handizwa manera nhasi. Andichada kuramba ndichipfuurira pamberi. Kune akuda kusunungurwa izvozvizvi. Wanetseka, washupika, wakuda kusumuka. Kuti Jesu kana muchizvigona yamatanga iyi Jesu, nhamo yangu munoiziva, ari kuti ndoiziva. Ndava kuzoigadzirisa. Hazvipere ne1 day, hakuna kuzongo ndikatendoka nhasi pamwe mangwana zvato, tamoyo murefu. Uya utambire mudhuze. Zvishoma nezvishoma, unoona mafungiro. Mwari ndowanda, Mwari atange nehomwe, unotanga nemafungiro. Izvozvo watotanga kufunga mamwe mafungiro ipapa kuti wakujekerwa nezvinhu, izvozvo watotanga. Ndopfuma yacho yekutanga iyoyo. Ndokutanga kwacho kwepfuma. Wese ari munyika akapfuma, chakatanga kupfuma arizi bhengi, haizi akaunti yake, injere. Mwari ndoko atanga nako. Uri pauri ipapo, pakutofamba mhepo pana inobvisa nzara, inobvisa urombe. Ega muone zvinoitika. Ndoda kuti mumeke sure kuti mapaseji ese akavhurika. Mapaseji ese nganga akavhurika. Time yanda kupinda iko zvino ndeva kusunungurwa kubva kumweya unonzi nhamo. Dhimoni richibuda, ndangariro dziri kudzoka. Uchanovaka kwausina kumbobvira wakafunga kuti unovaka iwe. Ucharoorwa newausina kumbofunga kuti anokuroora iwe. Pana ari kuzvidawo zvatafambira pana. Pana ari kuti ndoda kuzviona zvichiitikawo pandiri. Pana ari kuti ndakuda kusunungurwa were Jesu kana achisvika ngaazviite. All right. Zvandichaita panapa handidedze vanhu. Ndinodeedza mweya yetsvina. Ndikadeedza dhimoni, iro dhimoni ndorichatakura munhu kumhanya naye kuuya apa. Nekuti ndikati huya, vamwe venyu hamuzvizive kuti ndimi. Uri kungofunga kuti haiwa kungorambawo kwezvinhu, maybe economy. Zvako zvavirikidzana, haizi economy chete. Pane mamhepo aripo. Saka ndikakuti huya, vamwe venyu hamuzvizive, ndavaona kufitwa naro dhimoni. Ndoda kutaura naro. Ndicharideedza. Uchangomuka wapana, uchidzokera kumba unenge uchinyemwerera rodhi yese uchienda kumba. Pana kuda kusunungurwawo. Alright, vari pakati apa imbonyara ndimbonzwa vari kumashure-shuroko. Pana kuda kusunungurwawo. All right. Ngatinyararei tese. Manheru anu. Ndisati ndadzinga mweya yetsvina, ndinoikoka yose mweya yetsvina iri pano neiri mumigwagwa neiri mudzimba, mweya wokushupika, mweya wenhamo. Ndakukudaidza iko zvino nezita raJesu. Manya uye kuno nezita raJesu. Run and come in Jesus' name. Havasi kuuya vega ivava. Tarisawo. Havasi kuuya vega ipapa. Just look at that. Look at that. Ndinodeedza mweya wetsvina. Manya uye pano. Unobva uroyi hwese, un'anga hwese, mishonga yese. Hazvina mhosva vakazvitumira. Kwazvakabva zvinodzokera. Ndinokokera mwese yekushupika.
iro ground rawakatsika here moto wega wega ipapapa ndati moto wega wega ipapapa moto wega wega ipapapa moto wega wega ipapapa tsika chete ipapa moto wega wega ipapapa ndati moto wega wega ipapa. Tarisa uone zviri kuitika, tarisa uone zviri kuitika. Kufamba kwesimba raMwari, tarisa uone. Ushers, please, ngodonzai vari pakati pevanhu ava vachibuda kunze. Vaungana pano Ruzha rwese kwashedzwa mweya wenhamo. Rwese ruzha rwari kudzwa mweya yetsvina. Maasha zingobatsirai wese adonha vaisei pavo vega Vabuditsei vabvise pakati apa varege shuwa vaise kutsikirwa parutivi. nevamwe. Vaise parutivi. Pane vazhinji tiri kuona vamwe vari panapa vamwe vari pakati apo. Maashas, please tibatsirei varege kutsikirirwa. Ndopauchatenda kuti hazvinei nechikoro chinodiwa, but pane mweya iripo hamungafanane mese dzinza rese. Aiwa zvidaro. Batsirai kunyange nevakazvitakura vari pakati papa vabvisei. Simudza maoko ako. Simudzisa maoko ako. Simudzisai maoko enyu. Simudzisai maoko enyu. Tarira uone mweya yetsvina iri kubuda kuita murakatira panzvimbo ino. Ona zviri kuitika. Mweya yenhamo yese iri kuenda iyi. Simba raMwari, tarisa uone zviri kuitika. Zvipata-pata munomu, zvipata-pata mukati mandiri munomu. Mweya urombe iri kuenda. Tarisa uone kuyerera kuri kuita simba raMwari, mweya yetsvina ichibuda ichienda. Look at that. Mune simba muropa raJesu. Tika tika. Mune simba muropa raJesu. Mune simba muropa raJesu. Kana madimoni maoko anomziva Jesu. Osema dimoni anomziva Jesu. Osema dimoni anomziva Jesu. Mune simba muropa raJesu. Mune simba. Heavens are open and your glory we see.